Angotaura ndimubhuyi kuchikoro chezvinhu ndokurega muchiro. Yesu blazi uri sei? Devi, ugora sei. Uri boa, Kubi devi wona chikoro leti. Chikoro ndakuita chikoro ni. Chikoro. Amuzini. Uri grade Abunzaya amonta tone pe. Ari grade niko. Ni grade 4 ini. Grade 4. Ikitaka mbotsa jese kwazo tsokera grade 4 sei. Yebana. Ndakuita chikoro. Grade 4. Mukati siguruguru resere grade 4. Ndatisaya misi mulilo. Very serious here. All right, bye-bye. All right. Konjanga buku nongonduza. Yanawo. Wala kupare content kuti. Wondosera iwo nongoya nembuwa. Afisa diluti gwaba wanisa bura.